Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. I'm still here and I'm still alive, and it's good to be back in 2024. Makorokote goredza to those takambotamba now last year, and we are back again. So without wasting much of your time, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on this exciting and brand new episode. Tadzoka foot, and we are back with a bang. It feels good to be back, man. Feels good to be back. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studio. Thank you very much for 23k subscribers. Thank you very much. Much appreciated. Much appreciated. So without wasting much of your time, manje pane video clip randinaro randoda kuti ndikuratidze, and then we talk about this video clip. Let's analyze the video clip. Let's talk about the video clip, and then say, and then bandaono video clip here. I did my research, and as well a phone call to the owner murizwenyaya varunzi sekuru dziva kalecha, ndikataurawo navo vakaconfirma kuti the video is true, vakasiyawo ma details avo. Ndikeza tipinde mu clip. Clip riripo, nyaya iripo ndeyekuti pane mukomana akabirwa huku. Abirwa huku mva aenda kuna sekuru dziva kalecha. Ndigodobori ari based muZimbabwe muHarare, anoshandisawo makwenzi achita zvaanoita. So vakaita zvavakaita, then mukomana uyu nyakuba huku uyu, Akaba Huku Akukandira Mazai. Yeah, nyaya dzacho dzinoti vhundutsei just a little bit, dzinoti siririsei on the other hand, because mawani zvinhu zvakaoma munyika, and vanhu vakusvika paextend yekunoba huku dzemuvakidzani. But pane kakugadzirana kakaitika. But without wasting much of your time, let me jump into nyaya iyi muone mega kuti zviri kufamba sei. Maja ana sekurisa maoko ana sekuru zvakanaka chizikucha zvaona wadzoka panewe ani sekuru waona iwe muzukuru wadzoka mukati medani rino. Ndakaona zuro wakaimba nhare iwe. Ani zuro wakafona iwe. Ukati sekuru vajana pa nkuku zangu vanhu vakandibira huku. Wauya kutite naurirano. Ndaona watsika nawo pano. Kurako kuti ndorati wasunungurika. Zvakanaka. Unoziva irana. Unoziva irana. Ndinowaziva pakugarisana, asi hatina hedu ukano, vabereki vedu ndo vanotamba vese. Zvakanaka. Asi zvakanaka nasekuru. Imwe ukama wenyu wakamira sei? Nindawenda na sisongo ndaenda nemudini wangu ndiyakuwa. Okay, regarde pause papa right now. Let me just take it back a little bit. Right, rasta wamuri kuona wakapfeka blue awo ndo muridzi wehuku. Then German ari kuita wakapfeka inenge worksuit overalls avo ndo mukomana akazheta huku. Ndiye mukomana ari kukandira mazai. Saka rikatinzwe vachitsanangura kuti zvakambonyatsofamba sei, zviri kufamba sei, zviri kuenda nekupi. Let's continue. Imwe ukama wenyu wakamira sei? Nindawenda na sisongo ndaenda nemudini wangu ndiyakuwa ndawenda. Zvakanaka. Iwo urwere wakatanga niko. Ana sekuru urwere wakatanga ruini. Urwere wakatanga ni Roma kuseni.
pavakadzoka vachiti vaenda nozvibatsira asi vazvibatsira vakadzoka vakabata Zai vachindiratidza. Then ndatombofunga kuti ndezvechokwadi. Zvodaro takatoswera vachiti mudumbu mangu murkurwadza tikatogara. Mazuva rodoka zvekuma 3-4 ndoto vakazondedza zvikari vachinditi zvonizvo yaone kuti zvinhu zvezve zvadzokororeka vanga vazvibetsera zvikari panga pane Zai neropa. Ndopandikabva ndatosumuka ipapo ndichibva ndaenda kwamadzibaba. Kwamadzibaba ikope kwandakaenda kuye tida kuti vanobatsirwa. Madzibaba ikope vachona vakataura kuti hanzi havakwanise kuvabetsera vanofanira kutodzokera kwavanga vachona vononokumbira regerero. Saka indoka ndikazokumbirawo kuti tipiwewo munamato wekuti kwatichaenda kwachona ikoko tigone kunotambirwa nyaya yedu. Zvakanaka. Ana sekuru zvakanaka. Zvadaro. Iwo wakaziva sei? Kuti ndokwaaba ikoko. Kuti ndokwaaba ikoko. Inyaya yekuti ndakaona vachiuya vane huku ndakavhunza kuti vadziwana kupi uye zvevadziwana sei. Ndope vakandiudza sekuti zvimwe zvese havo zvavanosimboita chero vakabuda vachienda kubasa vanodzoka vachitondikudza kuti vanenge vaita zvekudii. Ndokumaziviro andakaita. Zvakanaka. Iwe chizukuru iwe. Ana sekuru iwe muzukuru iwe. Ndakakupa bakatwa rangu iwe rine makwenzi iwe. Hanzi wakapiwa bakatwa rawo rine makwenzi. Ndikati enda ndorera muchirugu makabiwa huku. Hanzi ukanzena unorowera muchirugu makabiwa huku. Ndikati kana uchinge wabata mbavha dzako iwe. Hanzi ukanzena kana uchinge wabata mbavha dzako udzoke naro kuno wasvika naro. Hanzi udzoke naro kuno wasvika naro. Right, zviri kuitika apa ndezvekuti mukomana nyakubirwa huku manje akazoenda kunani kuna sekuru dziva. Aenda kuna sekuru dziva mba apiwa makwenzi. Apiwa makwenzi mba aita sei nebakatwa. Ndozviri kunzi bakatwa raya inofanira kunorovera muchirugwi mune huku dzakaita sei dzakabiwa idzodzo. Saka mukomana akaenda kanoita mutaktiki wacho zvikanoitika seizvozvo anditika then mbazoita sei mbazotanga kuona results. Saka ndo bakatwa riri kubvunzwa kunzi bakatwa iri wauya naro here hama 1. Even pandaonawo video clip ndatombovhunduka ndikatoshamisika ndikati inyaya yechokwadi here ma1 kunenge kunyeba rega ndiite sei ndifone. So I'm going to play the voice recording yandazoita nasekuru dziva pamberi apo ndichitaura navo ndichikonfirma kuti nyaya iyi ndeyechokwadi here. Saka rega tinzwe kuti zvakazofamba sei. Andichambidzai sekuru. Zvakanaka. Ana sekuru zvakanaka. Sai maoko. Handisai maoko. Iwe mudzimai iwe. Iwe mudzimai iwe. Huku dzakauya nemurume wako makadzisepi? Hanzi huku dzakauya nemurume wako makadzisa kupi? Huku dzakauya nadzo pane dzitatu dzachona dzatikachinjanisa nechibage. Dzimwe dzachona dzadziri dziviri ndo dzaikandira ndo dzatikadya tikabika pamukiti Mazai yachona. Zvakanaka. Boys, inangu handisi kusapota mbavha pari zvino. Ndoda kungoti tingoonesana zvinhu zvamanje manje zvinhu zvakaoma munyika. Murunzwa kuti huku dzakabiwa dzimwe dzakanochinjiswa nechibage is simply because kuti situation yedu yemuZimbabwe zvamanje manje pari kupisa boys. Handisi kusapota hangu kuti vanhu tofanira kuba but ndoda kungokuonesa iwo on a different angle kuti akasvika pa situation yekuzonoba simply because zvinhu zviri kuita sei zvinhu zvakaoma. So before we are too quick to judge ngatimbotanga taonawo maside ese but hatisi kukurudzira mbavha kuti ibai nekuti zvinhu zvaoma but ndoda kungoti mungoonawo kuti akanochinjisa huku nhatu nechibage kuti awana upfu padheni mba atonowana upfu wake awana upfu mba atonorova chijembi nemukadzi wake padheni nedzimwe huku futi anoariwa ma1 but rega tinzwe zvakazofamba sei. Sekurisai maoko. Zvadero. Handisi zvadaro. Makabva madini? Makabva madini? Tichizobva kwamadzibaba kwekuyo ndopandikasvika ndichienda kuna amwene vangu ndichibva ndanovaudza nyaya yemiro yanga yakaita sekuti amwene vangu vanowirirana namai varasta anga abirwa wachona huku dzake
patakabva taenda namwene wangu kwamai varasta kwekuri tichizosvika vachitaura navo mai varasta vachimva vadedza mwana wavo achimva azosvika. Zvakanaka. Ana sekuru zvakanaka. Nhasi muchimuka rungwanani. Nhasi muchimuka rungwanani. Akandira rimwe zaikao. Anzi akandira rimwe zaikao. Akandira. Ese maachengeta. Anzi ese maachengeta here. Ndachengeta ese ndinako. Zvakanaka. Zvakanaka. Unati muabuditse. Anzi anati mumabuditse. Boys zangu ka timu rangu ka zvinhu zvacho zvinoitwa ngemafanizi ka but mawani ya munhu akakandira mazai matatu pakashata mawani rikationa kuti zviri kufamba sei, rekedza tione kuti zvakamira sei. Nekuti aripo vakunosunungura ipapo. Kudai magona kunononoka. Hanzi kudai magona kunononoka. Mutumbi wake ndowanga wachinopera magazi. Hanzi muviri wake ndowanga wachinopera ropa. Unondiwani? Muri kunzwa here vasikuru? Isai maoko. Ana sekuru isai maoko. Chamusunungura. Hanzi sekuru vachamusunungura. Nditambidze mazira ayo. Hanzi nditambidze mazai ayo. Kachirewo chizikoro. Manganura. Uise muvi yawo mazira ayo. Kurwadza zvevanhu vanotora zvikuru zvevanhu zvinobhowa. Ndazviwa. Ana sekuru vazvinzwa. Ndingandikubatsirei. Achiregera kuramba une mwoyo wakaoma. Achiregera kuramba une mwoyo wakaoma. Kuti wasvika pano iwe. Nekuti wasvika pano iwe. Kuti ubatsirwe. Kuti ubatsirwe. Manja. Ana sekuru isai maoko. Zvakanaka. Hanzi nasekuru zvakanaka. Regerai ndimusunungure. Hanzi regerai ndimusunungure. Hey. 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 Mudane zita rake iwe. Umuke ipapo. Hanzi mudane zita rake amuke. Tapiwa. Tapiwa. Mukayo. Hanzi mukayo. Mungomana ari kuratidza kuti ari mumarwadzo chaiwo, ari kurwadziwa pakashata boys. Mahwana aya pakashata chaipo chaipo because mahwana ukaona munhu akukandira mazai ka zoti mahwani chaiwo rega tinzwe kuti haufa. Hanzi mudzachisoi. Zvakanaka. Ana sekuru zvakanaka. Pane pawo chiri kunzwa pachiri kudzimba. Hanzi pane pawo chiri kunzwa pachiri kudzimba hereyo. Zvasunungurwa. Hanzi zvasunungurwa. Pwanya mazira ayo. Umaise muchigaba. Apa ndo pandishamisa apa. Nyaya yese kwanda nchibva nayo ndachifunga kuti kanhu kazheta kana kuti chika, but ndazovhunduka pandaona mazai aya. Dauti munyasotarisa mazai muone kuti chii chiri kuitika pamazai apa. Amawani pakaipa rikatoona kuti mazai aufa. Pwanyira mugaba imo. Chipidza.
ipasano murungoona Mazai achipwanywa. Mazai arikupwanywa live on camera. Ende murikuona kala yeMazai kuti zai ratoziya isusu ndere rine yoku yeyellow, but iro rikuita kunge rakasangana neropa rine zvinhu zvered zvirimo mukati imomo. Ndopa ndatanga kuona kuti masina aka ma1 chaiwo. Regadza tuone kuti zvakafamba sei. Saka Mazai apwanywa zvikanzi chinwa kuti uite sei usununguke mudumbu zvinhu zvako zviite sei zviite bho handiti, but rega tuone kuti zvakamira sei. Mukomana anzi anwe Mazai. sunungurwe hanzi inwa sunungurwe inwa ritatu ndino ritatu gacheyo zvakanaka ana sekuru zvakanaka zvina ana mai venyu asvika pane hazvina ana mai venyu asvika pane hongu vasvika varipo panze vatadza nei kusvika muno hanzi hakundikana nekupinda mukati medare patasvika panapa tanzizvonizvo mudara mupinde munhu anochema ndosaka vasara panze zvakanaka zvakanaka ndodati mubude naye panze apo hanzi kuti mubude naye panze apo anogesa makwenzi kana achinge agesa makwenzi ndodati muzodzoka mukati medare hanzi kuti mugozodzoka mukati medare ropa ramira kubuda kumashure reo hanzi ropa ramira kubuda kumashure reo zvakanaka hanzi zvakanaka ena anogesa makwenzi ari zena kugesa makwenzi ari isai manja mubude mudare hanzi isai manja mubude mudare isai maoko mubude mudare kachira biya zikuru biya budai naye panze budai naye panze mbate isimba ndori chiri shoma mbate isimba ndori chiri shoma Saka ndo ma1 anga achiitika kune mukomana uyu. Mukomana uyu anga achita sei? Anga achitobuda futi ropa nekumashure akagara paanga akagara ipapo. Saka pakaipa. Pari kupisa boys, pari kupisa timu rangu zvekutodaro zvekuti chimutactic chekuvhara vanhu nekubira vanhu mari. Ndikuona kunge mbavha dzichazoita shoma zvamanje. Saka zvisinei, I had to confirm nyaya iyi. Ndafonera Coolers ndikati sekuru dziva regedzai timbokunzwayo kuti nyaya iyi ndechokwadi here. Saka sekuru ndavabata pamutactic wacho ndikaita interview navo, so I'm just gonna play the interview. Monzwa kuti zvakamira sei, vari kuti chii, so regedza ti dai so tototi pachipamwe network yacho ndo yanga ichinetsa. Okay, amasine technology ngachinetsa rega tione kuti how far is too far. Makadisa right, I think we've got the sound now. Let's play. Makadisa tototi pachipamwe network yacho ndo yanga ichinetsa. sekuranga ari munzira kubva kugomo ndosaka inga ichinetsa. Alright. Saka ndachiti sarangu ndinonzi DJ Holly. Ndine YouTube channel inonzi 0.5 Creative Studios in about 23,000 subscribers and over 2.5 million views. Saka ndopa ndichimbotsvaga zvangu nyaya dzekukanda. Saka ndasangana nenonzi nevideo renyu muchibatsira munhu anga achikandira Mazai. Saka isusu nyaya dzedu totanga taverifya tisati tadzipakurira kuvanhu tonzwa kuti dzakamira sei, chokwadi here.
zvakanaka. Kurako kuti ndo miko yaakalesa iyoyo, kurako kuti ukatona atsvaga sekuru ane basa zhinji raakaisa pamhepo ipapo, kana atsvaga naakalesa unaona akawanda. Ndina basa akawanda ndinoisa pamhepo muzukuru. Alright. Saka uyu akazobatsirwa here, hatinozoona kuti chakaitika kumberi. Akatopona uyu. Akaita sei, akaripiswa? Akaripisana mbudzi 2. Alright. Iyi nyaya yakaitikira kupi sekuru? Zukuru anobva kusaidhi rekuzhombe. Saka makavabatsira kupi? Ndakavabatsira ndiri kuHarare. Vakauya kuHarare? Iyayi. Alright sekuru. Saka imi kuHarare kwacho munowanika papi chaipo chaipo? Muzimuri Park. Muzimuri Park. Ndo mandinowanika imomo. Okay. So that mimi moita sei? Munozozvionera kuti zvakazofamba sei nekuzozvinzwira panobatika sekuru, mabatiro anoita graft ravo kuti vanororova sei, but ma1